Ndep. Did you say? Right. Uh, this is a thing. I'm there on hustle. Like I said, I'm not a celebrity. I'm a star, a superstar. So youth, stop chop out my bumble ass and put it on your page. See? Ndakataura nemi kuInstagram. Handiti. Musabate zvinhu zvangu. Handiti. Torai zvinhu zvenyu meisa handisi vangaona munoitira izvozvo. Ngatiwirirane ipapo. Patikutadza kuwirirana ndepapi? Ngatiwirirane ipapo vaning'ina vangu. Do you know how many people fight against Mad Minox? Even my last, my own people fight against me. Ngatiwirirane ipapo. Mbosiyane nezvinhu zvangu kwani. Ingo takataurana kuInstagram. Why are you chopping out my things? I start act like it's your own creation. Siyana nazvo. Handiti. Ngatiwirirane ipapo. Kana muchida kushare zvandinoita kuGhetto Crown, torai link moshare kwenyu kupage wenyu. Don't chop out the thing and try discredit blood-clad Mad Minox. And don't try discredit Ghetto Crown King. Like may I promote certain things. Munoziva kuti pane mari yakaita sei inenge ichishandiswa ipapo kuti zvinhu izvozvo zviitike. Munozviziva. It's ghetto leave it. Ngatiwirirane. Hatida kuda zvechimhata panapa. Handiti. Takataurirana. Ndakataura nemi kuInstagram. Makataura kuti muri kutumirwa zvinhu izvi. Ndakakutaura, who doesn't know Mad Minox in Zimbabwe? If you don't know Mad Minox, siyana nemi. Tanga wambogugula monyatsoona kuti munhu iye kana kuti zvakanyorwa ipapo ndezvani. Stop chop out my bomber ass. Please. Ndakakutumira message amusati mapindura. Every time you want to deal with my negativity, zvandikuita muupenyu hwangu zvakasedayo aiwaka. Itai zvamuri kuita ndoita zvandiri kuita. Do you know how much people fight against Mad Minox? Don't do it. Please. I'm not a celebrity. I'm a superstar. I'm a star. I shine among stars. I'm around most other people. Vamunodiwa vanokwatisa ndipo pandiri ipapo. Musabate zvinhu zvangu, please. Just stop chopping it. Please. Handiti. Murikuzviziva vanhu vandikutaura izvozvo. I'm not a celeb. Ndobva kuZimbabwe, but I'm not a celeb. Siyana nemi. My own people are fighting against me. You understand? Getting paid to chat about me. I can deal with you. Leave it alone, please. Give me space. Leave my asshole alone, man. Ndakabuda mzimdanso. There's a lot of people fighting against me. The same people say they are creatives. They fight against me. Nothing positive they share about Mad Minox. I only negative things. Why is it? Makuita ndinede nini tini ndakaunza ndakadhululu muZimbabwe. Ndisi ndakaunza ndakasvika zviriko. Reggae music nezvinhu zvaizvo zvakabvira zviriko. Kubva kune vakuru reggae music kana Dennis Brown na Gregory Isaacs. Dig deep, ninja man.
saka muri kutaura zviri kuitika zvamuri kuona izvo zvamuda kupublicize kuti nhinga azodai kana usina kushare link siyana nezvinhu zvangu wachinzwa panangu ndakakutaura nemi let this stop today bisai zvinhu izvozvo ndakabuda muzimudhanso inini because Sauro ndakaitirwa copyright yaSauro kana ndafa nemunhu wandaiti mufesi wangu inini ndakamuintrodusa kumanhingi kumareporter kufuneral yaSauro musaita kuti tipinde dhipika siyana nezvinhu zvangu handibe chinhu chemunhu inini song yaSauro handina kuiba inini vakandipa vega ndakaswera ndakutukwa paFacebook inini saka imbosiyana nezvinhu zvangu ndimboita zvandiri kuita please ngatiwirirane hatifanira kutsomererana kuita kunge tiri vanhu vasikazivani ingonitozivana wani tiri kupanda tese tiri pandima tese mbosiyane nezvinhu zvangu ndiita zvandiri kuita ava vakandidisappoint avo oti songo yaSauro yakusvika 1 million pobo paitwa zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki ndakuita ngenini ndakatsara masini evanhu handitsare zvinhu zvevanhu waise vanhu vandodhila navo vanotoziva kuti mukoma uyu ndewedu chimbosiyana nezvinhu zvangu takataurirana takawirirana kuInstagram ndakakutumira message go on your Facebook page anditika celeb go on your Facebook page wonoona message yangu wonoona kuti hapana message yekuInstagram yandakakutumira ivi and you're not taking action musadaro panangu ngatisiyane nazvo itai zvamuri kuita ndoita zvandiri kuita mita mamwe matsaga mungaitira yamuri kuita ndoita inini ndoita yandiri kuita I'm an 80s bad boy not Juma 2000 80s bad boy. I listen to rubber-dub music ndakatakura maspika enini ndakanama maposta ndakabata mawaya nchipa technician kuti connecta maspika ndakapeta tambo dzemaspika uchisa murori been there done that iye anondidisrespecta wangu chaiwo mumhuri yangu anondidisrespecta haaziziye izvozvo saka makuita kuti zvinhu zvibve handiti musadaro handidi kuita zvinhu zvisina nebasa rese vanangu ndotanga kutaura zvisina nebasa rese siyane nezvinhu zvangu moita zvamuri kuita mobatana nevamwe vanhu vasina nebasa inini nditori nebasa panyika panapa nebasa I'm serving a purpose kana muchida content yakadaro endai kwazvinoitwa kumagosto musangotsara content moita chopping makutanga kusvibisa zita remunhu makuita kunge ndimi munoziva zviri kuitika mugeto manje imi munogara mugeto go get that content mugeto imomo una kuti umuona kuti munhu yeye handiti please siyana nini handiti hatisuda kuita zvinhu zvisitenge zvisina kurongeka munhu ngaite zvinhu zvake stay in your lane I stay in my lane ipapo pandakatofunga kuti muchandireply manheru kai ndikutrya kuda kutoona kuti pamwe muchareply but hamuna kureply panongo yacho automatic message but makagara muchaziva kuti ndini ndikutaura imimi last time makabata video yangu yemagnum
ndakataura nemi kuinstagram. Saka chienda kumeseji yenyu yekuinstagram wonoona kuti ndakataura kuti chii. Please, let's live in one love and unity. Nezvekuda kupesana pazvinhu zvacho. Remember, I'm a superstar, not a celeb. One munhu asikatembe nemukoma. Handiti pamwe mukoma ndiye anotemba neni. Ndozviripo.